Right, ladies and gentlemen. Mamuona Nkoma Simba wakabata lead guitar handitika. Tiri pano pa Ghetto Rumble Records. Yes, Ghetto Rumble Records. Indonzi Master Nick. Ndina Nkoma Simba. Tati remindani. Indonzi Master Nick na Nkoma Simba. Yes, vanokwatura zvine simba. Ine ngoma dzacho vanotodzibata zvakanyanyisa. Yes, vanobva paurungwe. Asi vagere mupi mukariba pare zvino vachidambura ngoma vari papi vari mukariba right now ndoboti vambokuridzirai bass guitar mboratidza kuti we got talent in Zimbabwe. We got talent. Ngoma Simba tinomboti timboti tsudzu. Yes, Master Nick tichitsudzura mangoma acho. Ngoma Simba simuka. Likey